Haleluya, hama dzinodikana. Uri kuona kuti kune vanhu vasingambofungire kuti unopa Buda. Vanhu vasiri kutombonyumwa kuti gore rino rakundopera kudai Mwari vanogona kukuitira zvakanaka. Kune vanhu vakaitwa earmark nenyika kuti ava ndo vakafitwa nemari. Ava ndo vakafitwa nekuita zvinobatika. Patirekeza ndikuudze kuti Mwari watinonamata ndiMwari vanogona kushandura nyaya yako munguva pfupi pfupi. Kune mukadzi anonzi Tamari. Tamari akanga ine mimba yakapiwa naJudha. Bhuku rangu rinoti mudumbu make makanga muine mapatya kana kuti vana vaviri. Akundozvara achigomera. Akundoburitsa mwana. Panonzi pakabuda mwana wekutanga akaburitsa ruoko. Setsika yechiJudha, vana mbuya nyamukuta vakatora chichira chitsvuku vakasunga ruoko rwerudyi. Ndavakunzwa uko vaiziva kuti kune nyaya ichazonetsa yaive nyaya yebirthright. Nyaya yebirthright yakanetsa pana Esau naJacob. Nyaya munoinzwisisa. Nyaya yebirthright yaitakura a blessing. Saka yaive a double portion. Aipiwa a birthright, aiba apiwa ne blessing of that birthright. Saka vana mbuya nyamukuta kwakusunga chichira chitsvuku vachiti uyu ndiye atanga kubuda, but haana kuburitsa mutumbi wese, akaburitsa ruoko. Bhuku rangu rinoti akadzosa ruoko ndobva aita ngazorora. Akutoti zvangu zvaita, ndasunga chichira chitsvuku kochi chichagochinja. Mumwe wacho akanga ari mudiki. Bhuku rinoti akadhonzera wekutanga mukati. Wekutanga hasi akazotanga kubuda, but kwakazobuda wechipiri akanga ari mudiki. Vana mbuya nyamukuta ndobva zvavashamisa. Vakati kamaitiro kawaitaka hatizive kuti wazvifambisa sei. Taifunga kuti ndiwe uchapedzisira kubuda. Ndavatange tatosunga chichira chitsvuku pane wekutanga. But kamaitiro kawaitaka wazvifambisa sei. Takutofunga kuti zvaendwa sematauro anoita vakomana vamazuva ano. Vakati zvaendwa izvi. Zera akatofunga kuti, Pereza akatofunga kuti ndakange ndazvienda. Bhuku rangu rinoti vakazotumidza wekutanga wavakange vasina kusunga chichira chitsvuku zita rekuti Perez, zvichireva kuti how have you break out. Ndoda kukuudza masikati yanhasi kuti kune vanhu vasiri kutarisira kuti unobuda. Vakatoita earmark vana Zera. Vakatotarisirwa kuti ava vakadzidza ndo vanoqualifya. Iwewe une grade 7 yakafoirwa. Havasi kutombonyimwa kuti gore rinogona kupera wa Perez. Ndautumwa naJehovha kuzodeclare pamusoro peupenyu hwako kuti no matter what you're going through, no matter your background, your name is Perez. You are going to break through in the name of Jesus. Regala ndikupe an example. Kuna msikana akanga ine maziso akaneta. Msikana yakanga ri first born ya Laban. Ainzi Leah. Asi akanga akatarisirwa kuti acharorwa naJacob. Jacob akashanda 7 years ekutanga. Haana kushanda 7 years akatarisa ziso rake pana Leah. Akanga akatarisa pana Rachel. But on the night of a wedding day, on a wedding night, bhuku rinoti vakatora Leah vakamuisa mubedroom. Mangwanani Jacob anotarisa chiso achibvisa veil akati chirega ndichipa a good morning kiss to Rachel. Kwakuona haasisiri Rachel akanga Leah. Dai Jacob akabvunza kuti naiwe Leah wazvifambisa sei. Aigona kungotora mashoko aPerez kuti break out. Ndoda kukuudza kuti takuenda kufestive season ino. Gore rino rakutopera. Kune vanhu vasiri kutarisira kuti unopa Buda, but ndauya kuzokuudza kuti unopa Buda. Kune vanhu vasiri kutarisira kuti unoripinda 2024. Ndauya kuzokuudza kuti unoripinda. Vanhu vachashamisika vagoti naiwe Perez, how have you break out? And you tell them that my name is Perez. I have break out. God bless you.